kule ndichamwari ka izvi zvikanyadza dza kutointensifya manje isu te tisingatarise zvinhu zvinenge zvichiitika like zvavanotaura zviya zviya zvokuti vanoita kuti vanhu panews paya panana ZBC nanani vanonzwisa vanhu zvinhu zvekuti vagara vakavharika kumesusu mazuva ano ukapota uchiteera ZBC ka unogara uri murima utombofa ukanzwisisa kuti zviri kufamba sei uyangorumbidza trabablas wani chiinda chenji ichocho asi paSouth Africa apa pasera South Africa isi kureka pasera akangozara mainterchange hakuna ana anotombotaura nezvazvo muSouth Africa chaimo I still remember mazuva ekudhara ameno mazuva ano ndapedzerenda kugara mazuva ekudhara waitotenga chingwa ichidziya muZimbabwe unotenga chingwa ichidziya here pashupa hazviitiki humanitarian condition chaicho muZimbabwe haisi kutoita baba Zimbabwe right now ka economy yedu sezvatakambotaura paipa tikabvisa total debt because total debt yeZimbabwe endosvika kuma 21 billion tikasubtracta zvikwereti zvese Zimbabwe inosarwa ne something like 20 billion economy obva wadivide iyoyo netotal population obva population dzayo census dzacho vanenge vachitobhaisa futi asi inenge isitombori idzo namba dzacho ndopaunoona kuti munosara nekafika kadiki tumadollar something waona saka our country kababa is already dead ndochokwadi ichocho vachiwenga vakati our country will not die. How can it die when it has already died? Ivo vacho vakanonoka vaiti the day of reckoning ngarichisvike day of reckoning racho we are running out of time ndo zviri kuitika kuti time ka dziri kupera manje ka like my minerals ese aya nechichichi zvine zvatopera izvo anenge amakomba ese mazikoma aya nemazikomba machina vachingoputitsa zvinhu vachitora ende country vaichasara yabroka don't think kuti uchazomboona muchaina achiuya kuno anenge achiri kuuya achidii muDRC chemuchaimo mune over 450 mamaini ari illegal asi tombori pamutemo right now as we speak ese ndiye machina 450 chimbogaya 450 mamains dai kuri kunzi anga ari kuranwa zviri proper mamains esewayo how much would the alright ndotichi life ingadai yakanakira munhu anogara muDRC zvakadii ona Africa is being looted by ma-Asians and havana basa nemi ndosvika uchiona kuti sai zvimwe zvinhu zvitori impossible like amene vatone belief yekuti munhu ane ganda dema anogona kungoshanda haatomboneti haana mafeelings like kudhara even pamaslave trade paya vaitofunga kuti munhu mutema hatorina kana mweya chaiwo so chaicho vaitobelieve kuti hauna wangofana negudo unongoitwa zvese zvese wapedza vozongokuuraya because waiti ukatongonoka kunzi wakurisa uchashandisiki woshutwa utori part of property yake saka vachingonacho chimentality choende kana vachitoona manje muchitongwa nemasascam aya namunangagwa vekuti vanotoramba vachitoenda inonyengera vanhu kuti uyai kani uyai mulute kani uyai tilute tese maona zvinhu zvese izvozvo zvisitombori pamutemo Zimbabwe is a republic and zvinhu zvese kazvofana kunge zvine involvement yemacitizens maZimbabweans all over the world ka antonongwa semacowards kutoti muri magwara shosho nemaondera makaita mungatiza muri 5 million muZimbabwe newe wekule ndiwo vanhu mungatiza muri 5 million muZimbabwe nokuda kwemunhu 1 anonzi Amazon maona kuti saka zvimwe zvinhu ka zvotongoda kutongoti tichitoite chipower titosunde geza paipa yanga amira akashinga mudharaunda paakatanga paipa baba hapana aipasimudza paipa mudharaunda nezvaatori paipa akati maZimbabweans ngatime mastreets ngatisese asi vanhu maichikashwa kunga chikakungobuda kupinda parodhi nemapurisa acho futi ndo mamwe mazisascam futi I think vane zvinhu zvavanoisirwa ndofunga kana vachifidwa kumabhesi kwavo hameno kana kumapolice camp ndofunga vane zvinhu zvavanoisirwa muchikafu chacho kuti vagara vangovharika kumesusu because madefendera vanoita munhare voguka akanyanya mapurisa muZimbabwe mudaraka those people are something like ameno hakusi kuma 50,000 also mapurisa mashoma 50,000 versus vanhu hatisi in fact macensus aya angatori biased aya mafigures awo ndekunyeba maZimbabwe anogona kusvika kuma 13 million or even twice as much asitomboshamisa because hasi munhu wese anoverengwa kapima census paper shosho mukachi mapurisa 50,000 asi nothing even ndichikombea neUkraine chaicho Ukraine yakadiki kari kurova Russia izvizvi akasati kadonha kakanyika keke population yavo yearmy yavo chaicho inosvika kuma million in fact million plus vamwe 400,000 wakafa but that's not my point namba ndikuedza kutaura kuti like imimi maZimbabweans ka madefense forces edu mashoma zvokuti tikada kubata musoja yoga tikarova vanogona kupera within one night because haasiri madefense forces vari kudefenda zvido zvepati kwete zvinangwa zvenyika. It's no longer nation building,
it's now national looting on a national scale yekuti vanhu vanotora zvinhu vachimboenda nazvo kuchina uku vachiabhusa vanhu vanotaura zvavanoda ukangotaura zvisina basa infact kwete zvisina basa ukangotaura zviri pamwoyo pako wakutosungwa even like freedom chaicho muzimbabwe general freedom of speech chaicho hamuna unonge wakatosungwa muromo nehwaya chaiko ukangotaura chete unotongomuka uchishayikwa enda vanhu vatombobvunza vanotoziva ndo zvaitika ona samazimbabwe tato nechimwe chibypassa effect so chichachi zvafanira kuti chongoti ndoti for example munhu anotoabhuswa kanebha wako anotoya achitobiwa uchitomuona achitorwa nemacid asinodarikira go to South Africa our neighbor right there kwauri iwewo kulendi iwe undozviziva handiti waitozvitauriri pepe kuti hakuna munhu anouya achibata munhu padini pake tinokurawo ukafa mazimbabwens can't you unite shwashwa vedu wega we have to push out aya vanhu vakabva ameno kunana malawi nanani madays federation aya ndopa wakauya madzisekuru nemadzi madzibabavo vachipiwa mabasa muno muzimbabwe munomu kuitira kuti nekuda kwelabor force because manatives emunomu anga asingadi kushanda here ndofungani asi havana kuzodzorirwa nevanhu ndodzimwe nyaya dzaifanira kugadziriswa colonial period ichingopera vaifanira kubva vadzokera home affairs inenge ine marecords ese baba ekuti ningi akauya akabva kwakati vakazonyepa mutupo akazodii vanhu ivava vanotukisa nyika dzevanhu baba vane mishonga yavakabata vane zvinhu zvakawandisa zvavainazvo zvinoafecta inonzi chi zvinotokanganisa even mwari cheche ndosikaochona zvimwe zvinhu zvinoitika muzimbabwe kazotoratidza mwari akafuratira so akatarisa kusaidi haasi kutoda anything to do with zimbabwe noda kwokuti vanhu vacho shwashwa mungatya vakomana mwari haabatsiri macowards ndo pane nyaya yekuti mwari haabatsiri mbwende mwari anobatsira munhu anoshinga gideon anga ano vanhu vake 300 ka asi vakatoenda paipeka vakatonoita zvokuti vanhu vakatopedzera kutourayana but anyways handisi pakuparidza angu ndikuedza kuti kana vedu wega kana tichiti mwari tikuti mwari anopindira but mimi vacho you have to fight we have to stand up and fight and how shall we fight? We shall not use diplomacy. Hapasina nguva yekuda kumira election, hapasina nguva yekuda kunyingira kuti baba achibva unomuti baba munanga gunzwa munhu achitoti baba munanga gwameno zvanonga achiplaya paZBC baba zvinhu zvisingatomboiti ini zveshuwa ndikakuona uri hama yangu ndikakuona uchiimba hazina basa paZBC baba munondibasa manye mwe ndokurova mupama ukafenda stupid busy kuimbira vanhu vanoita basa rekuita kunge masatanist vanhu vanosveta nyika ropa kusara nyika yakaomerwa kuda muzimbabwe babaka neekonomi yatinayo it should be impossible kuti like practically it should be impossible kuti munhu ange achinzi inti billionaire unoita billionaire sei iyo nyika ine mabhilioni 21 chete net of all national debt because national debt yedu tiri kutoti ndosvika kuma 24 billion assumption and national debt yedu ndosvika kuma 24 billion saka tikaisubtracta paaround 44 billion dzacho dzetotal economy tosarwa ne20 billion wodivide on total population ndio inotibudisira nonzi GDP per capita inoda kumadollar something like $1 or so pezimbabwe GDP yedu is very low baba kudhara panana Montclair pipe yakunyanga paibuda marori baba every single morning achienda kuairport kuno exporta fresh fruit achitotengwa kuAmerica right now Zimbabwe is absolutely no sanctions asi vanotaura kuti hanzi sanctions nyika yedu ikazorwa nemasanctions kazodidididi reason why vachizitaura izvozvo they don't want to take the blame yekuti ivo vacho they manage the country poorly plus zviri illegal futi zvavakaita vakariga election mav11 anofanira kupublishwa toda kutomaona ngavasafunga kuti pane munhu wauri kubata kumeso mutapa nezvimaspeech zvavo mudhara yatongokomedianwo zvakeyo ndochokwadi cheche hapasina ana chine musoro chachiri kumboronga even pfungwa dzake don't think dzotoshanda ana kutokwana nyaya yekuti anozviwedhera iyo inenge itori maserious saka unoda kuramba wakabatirira pachigaro kusvika usingasagoni kufamba kusvika wakutozviitira kuti uzobvuma kuti hazveshuwa handichazvikwanisi kosiyai kamayutsi katipinde zvetiite kazvine musoro inini ukatoona inini nikazera kangu kanaka ndakutoona kuti unobhaizaka saka unofunga kuti muzukuru wako inini kuri kunzi ndosangana naye mustreet tozombopota achifamba tesimbo dididi ndokwanisa kumutamba naye sei ndichiziva kuti sekuru vake ndo vanoita basa rekuti tambudza mani muchatoti vanonyanya vasara vachiurayiwa pamuchafa ivo muone mirai mugoona pamuchafa muchabuda musodzi muri kuseri kwegwana munanga gwena I promise you kana uri kuteerera and I'm sure kuti uchaizvonzwa this is very utsinye wamunawo wakanyanyisa hamene kuti marererwo amakaitwa maipiwei but there's something absolutely wrong with you munoita state capture yenyika isitombori yenyu and nyaya iya yekuti hanzi chidhomo namasendekera I think inenge chokwadi chekuti hanzi vanhu vaya vanga vasina mhosva but vakaurayirwa nyaya yekuti vakataura kuti
hatidi ma-foreign nationals anotonga munhu. I think ichinogona kuita chokwadi ichocho because ZANU-PF ndo zvainogona, inobata vanhu pfungwa kuti dzisafunge. Even wana madays ema-elections aya, pane rimwe randakatoona pa-social media richinzi munoti kuna vachamisa zvikanzi ndiri kuti dai vambomira kurwisana president kuti uri kuruzevha utombozivikana kuti dzinonzi national politics dzoshanda sei governance but busy kungosimbisa sina basa. Stupid man. Tell those people to go to school vaite ma-certificates avo vazviitira zveupenyu hwavo. And mazano chikoro chacho futi hachisi kubatsira baba. Macases echipambi right now ka mawandiro akaita pambi mumastreets ari kutonyadzisa. Kungoenda pakona tachileni mudhara munodhiraivha ka murodhi ka muHarare mune marodzi akawandisa unongoona vakadzi vangoita zilaini vamwe varume vandotuma vakadzi vavo kuti nemunoshama because hakuna mabasa acho kuda unoshanda kupi. Humanitarian condition haisitoita right now muZimbabwe baba. It's either you are very poor or you are very rich. Ndo zviri pa2. MuZimbabwe hamunyasona middle class yacho, hamutori ina middle class in fact because ma-civil servants ndo poor class yacho. Waona Zimbabwe yafana neIndia. kuIndia anotambura zvemashuwa ari rich zvemashuwa izvozvo zvichiwenga abhizi kuenda kumusoro kuIndia kuda unonyengerera ameno kamanzi ari kunyengera kuti hanzi uyai muinvest mumadiamonds mugodididi totowadisu. MuZimbabwe muna vanhu vatone pfungwa dzinotoshanda zvinotozikanwa all over the world kuti Zimbabwe's inonzi literacy rate ka is the highest in Southern Africa kana ndisingakanganisa hangu kana kuti inombopota ichipinda zvo pane competitions hapo. But still izvozvo zvega zvototaura kuti tina vanhu vari capable muAfrica munomuka but pfungwa dzavo dzinowestwa. Chindoti maticha azoende pastrike zvezvo vandoona kuti pfungwa dzacho dzandakashandira ndishwashwa ndisingarari kucollege ndichiakwaya certificate I'm not being paid enough. Mari yandiri kupiwa haitombokwanyi kufeeda mhuri yangu, haikwanyi anything. Unopiwa $250 per month. 250 baba. 250 that's absolutely nothing. Imari isingatotengi kana mombe. Ukaona uchitopiwa mari isingatotengi kana ameno mombe zvayo. Ndoda kumboti mombe for example. Unopiwa mari isingatokwani mombe cheche per month. Saka uri kurarame busy kungoti pamberi vakaita zvimarali madays ma-elections amune muchingonoungana uri kuungana chii chauri kuungana vanhu vanokutambudzai kudaro. Maona saka zvese izvozvo inyaya dzekutoti tofanira kutoita kuti tibatanika titopise matai. Ime kuSouth Africa magetsi akatodzimwa chaicho vanhu vanotopisa matai. KuAmerica magetsi haatodzimi vanhu it's impossible. Magetsi akatodzima bullet train inotomangira munonzi muchiyungu muchipaipu meme mafactory aya anoshandisa ekupfura simbi aya anoshandisa magetsi aya simbi dzinotoporera munonzi muchii mumapaipu muzikatobloka zvinhu. Saka magetsi hatoendi, everything requires electricity. MuZimbabwe hatina kana industry mbone musoro nekakuti kuland bata industry iri black owned muAfrica munomu. Sorry muZimbabwe ngatimbotaura nezvemuZimbabwe. Black owned industry home grown cheche yekuti uyu mwana wemuno zvemashuwa akangotangawo industry yake hapana kana yaunombobata. Why? Because vanhu vacho vari kusundwa like they are pushing you out to create space for people to migrate from Malawi to this place. Reason being because ivo vanoita rudo nehama dzavo vane one love so chiri serious so chekuti vanotoshinga kuita state capture yecountry siri yavo. Vanodaidzana paukama ndezveukama zvimasene zvavo zviya zvichichewa zvezvo zvisingatomborevi zva. That's not even sure kuti tangana munanga gwayo tichienda unona Ziyambi Kazembe Mohadi takananga kuzviameno zvichakuti ikoko kuti tidzika and iwe Robert Mugabe cheche nguva yakatonga iyi even iye anonzi Mbumbwa ina ndizoziya even iye panguva yakatonga anombobvira achinja mageneral zviri kuitwa nevakomana akangotonga zvakanaka angoita ameno mageneral ake anenge 2 panguva yese yakatonga. Izvi zvivanzwa vakangokufungidzira kuti unenge usingasaiti votoisa umwe vachingochinja izvozvi zvinobviswa kumasoja oendeswa kumasports kuministry of sports yacho iri kuitei muzvikoro zvacho hapana nechine musoro. We don't even have a sports stadium but vanhu vanenge vachingotaura zina basa pamberi nezanu zvikazodaidai maticha ndakumwira mvura stupid totinyadzisa mberi pemainternational guest busy kuseka asina basa. Vanhu mutege vakazoda vachiona speech yake chekuvic falls madays aya taura zina basa nyadzisa zimunhu rinongo apia in front of people rakadhakwa zvinana mutsango zvezvo taura zvirungu zvinorova pamberi pevanhu but musina kana national buildings amuromboita the president said look I'm a constitutionalist. Saka zvotipei izvozvo zvounza ma-US dollars eri mukantri medu izvozvo. That doesn't bring anything into our economy baba. Economy ka
those people vanongoclaima kuti the economy is improving, but kuimprova kweeconomy kofanira kufiliwa by every single citizen muhomwe make. Iwo kana economy ikatonzi yaimprova undofanira kutoona kuti cash flow mupocket mangu iri kuimprova, kwete zvokuti nda zvokuudzwa patv yacho ZBC futi. ZBC yacho is top censored futi. Zvinhu zvakawandisa noita muzimbabwe baba kazvasingapublishi pepe. Ime maelections, maresults maelections anozomanheru iwe imimi munotadza ungotaura ungoudza nyika kuti vedu weni Nelson Chamisa ndiyauna makatadza kuzviita here izvozvo, dai titori free so. But problem iripo ndeyekuti vanonga vari pagun point vanhu anga atonongedzerwa nepfuta yenzi ukangozvitaura chete watoenda. Asi ifa hako kai utokuviga uri national hero, but wataura chokwadi zvandiyeshutwa live here taingokuona. Izvozvi zvinanhasi tichitira angobatirwa tinongoshishidzirwa vanhu. Munhu akafa baba mukatarisa even mafuneral aya mari yawanoshandisa kuunganidza vanhu isayaya nezvimaganiso nekuti ukatarisa mari inoshanda paevery funeral yakawandisa. Mucovid meme vakaurayana mani baba vachingoti covid ningadona covid. Wamboona inonzi body view inoitwa iri pakafa munhu wemusangano, wamboona uzondiudzawo anyone akamboitwa body view waunoziye? Hapana. They don't even do that. Why? Because they are killing each other. But they forget kuti tichazongofa. That's destiny. That is where we shall end up eventually. Tese in the end ndo kupera kwetese tichazongofa. Saka don't do something that is that is temporary. Go home and relax. You have a farm there. Yawakaba futi tichazoya tichitora edu, but imene unozorora ikoko for now. Umbosiya city ritimbokuratidze chaizvo usvike pakufa wagutsikana kuti hazvishuwa ndaibhaiza nanga vanofanira unozorora uka ombona nyika ichivakwa negeneration ine chinangwa chaicho todzinga mazichana esaya vodzokera kumusha kwava neshamu futi. Hatifanira kutombowasiya vachienda zviri soft because zvavanga vachitiitira muno masi tombori soft. They don't even care about you. Munhu anotokusimudzira futi kuti anzi wanonoka kubasa. That is very rough man. Those people are very rough baba, very extremely. Mazibumbuka, they didn't end their citizenship. Vakangoramba vangori munomu nenawo yekuti vanga vatona kuti hapana ari kutitsoma anoziva kuti munhu even painstitution paipa akangosvika angonokwanawo mune vamwe asina kubhadhara fee, but the fact kuti hapana ari kutsoma utoramba utoripo wakutotanga kutozvarana manje makutoita vana venyu ipapo. The Bumba condition yavo neMandebele yakasiyana. Mandebele they end their citizenship because vakatorowa pahondo. Kudhara ukaverenga history paper handiti Lobengula ndiyanga kutotonga Zimbabwe yese. They won those were fair battles, so they end their citizenship. They are Zimbabweans. Ona manje Mabumba they didn't end their citizenship. Vangosvika vangokwanawo zvazongoti imwe shiri inongonokandirawo mazaya ayo mudendere imwe shiri ione kupusa yotoramba ichitorarira zai risiri rayo yakutanga kutori paattention iroro. Times mwana racho rinobuda muzai iroro ndora kutotonga dindiri ndora kutodidi but people amunzwa hasha ire vanhu nemawandira makaita vamwe vanhu vakuru mune mazita nezvo vakashure but munongoita basa rekurumbidza vanhu vanekurapishana nakona ngale muchingoimba 2030 takachila 2030 uda uchila chicha uda uchila segment. That is very bogus. Munozvipedza keria muri varume here vananandimi vanhu vekuzimdanzo trabablas zvikazoda anzani kompanho yawo wakapopotera kulendi mswe isusu hatidi zvinhu zvinobhekwa nestori baba kutounganidza vanhu paheroes eka ngazviende hatizvidi masanctions aminawo imimika iwo mnangagwa nevakomana wako izvozvizvo ndimega mune masanction kandosika muchiti ngaaende because muda kubvisirwa masanctions. Vane ma-acid freezes nema-travel sanctions avainawo ivo ma-individuals. Those are not national sanctions. Our country is not under sanctions for any reason. Asi vanhu vanongotaura zina basa ukangodai takutodai ZANU-PF ichatonga kusvika madhongamira nyanga iwe tanga wamira nyanga iwe ndokuti tizobvuma kuti hazveshuwa munotonga kusvika madhongamira nyanga wamboriona upi dhongi rine nyanga iwe munongosimbisana zvinhu zvisina basa. Ende kuhondo kwacho futi maingo vanhu vakarwa hondo chaizvo nemwoyo wese vakafirako baba vanhu vakasacrifice chaiwo vari mumasango izvi zvavasati vatonotorwa vanofanira kutonotorwa. Those are the true heroes. Nevamwewo vari alive vanhu vane maronda asingapori nemafragments emabhomba munyama yavo ndo maheroes chaiwo kuti vana Mnangagwa vaingohwanda kana pfuti dzakurira auzobudawo kuti takasunungura nyika wasunungura nyika ipiwe. Ende vanhu vatema havana kuhwina ka liberation struggle here. Sorry, havana kuhwina hondo here.
vakawina inonzi liberation struggle because kudiplomacy ndoko wakazoina varungu wakazongobvuma kuenda nenhau yekuti their morale had been weekend. Vanga vakutongona kuti hatisina chinangwa, hatichakwanisi kugarisana nevanhu ava mucommunity tsako. Vanga vakudawo kutoti at least vakacolonize then tozoitawo country one wanzwiza vaitodawo kutosetla vavaive vanhu ndosikaitoona vaitovaka nyika vanga vasingaluti vaive vachiendesa kubritain mastori ese amunozwana namunangagwaya kuti pfungwa dzenyu dzisashande. Ian Smith he loved this land. Roads kusvika pakuvakirwa kuvigirwa munomuka aitoda nyika inoyi, akatoona kuti this is the perfect place for me to be buried. Akatosarudza kufira kuno kuAfrica kuno. Why? Because he knew anga ane chinango neland inoyi. He saw the uniqueness in this land. But this is the very land yamunongosiya muchiabuse kwa muchitaura zina basa futi vanana munangagwabo. Zvakati vedweka ngatitema serious. Our country is dying very fast at a very quick rate. Vachonga kana mune plan kadai maita izvozvi, because our country is already dead. We have to resuscitate this dying land. We have to resuscitate. Tukufanira kumodernize. Right now Zimbabwe is far behind in terms of technology, in terms of agriculture, whatsoever. Everything in Zimbabwe is obsolete. So zvekare izvo zvanana zvakasoiswa apo nana Ian Smith ugona even maschools mahombe aya ari dominant aya vanana toenda kupiko, toenda kumasvingo for example, toenda kumasvingo kunana vanana pamushana nanani maschools anombotopa aya pamaresults. Maschools akangovakwa nevarungu kare havana kana chavakamboimprove pepe. Nanhasi mastructures aanana 19 chakuti nanhasi ndo zvichingoripo. Kusiya kuti patoitawo headmaster atonowo musoro pachikoro chacho pandongoramba pakadaro. Maschools ese aya kunana St. Augustine kunana vana Tsambe vakarira endapo right now wotsvaga picture retsambe paya akazoestablishwa kare handisi yangu kuti gore ungone exactly izvo zvazvingori ndo zvazvingori nhasi, but busy kutaurisa asina basa. Nation building, nyika inovakwa nevene vave vapi? Unoda kuzviita murozvi, uri murozvi here iwe? Naiwe mubumbuka iwe une mutupe here iwe? Vanhu vane midzimu haiwa bo haiwa bo ndo